not a masturbation. Inongozi scammy. Yatoita. Democracy is a walking killing machine. Kurwa kuti tinofanira kutorwa tichitofamba tichitouraya ndokuti tiwane democracy. Democracy haine chekuita nechechi nokunamata. Enda nokugamuchirwa pano paversion inoi. Right. Tatiri kuda kutumira message kuvatengesi vese vari kumiramira. Vana veZimbabwe vari kutambura vakawanda vanosvika kuma 15 point something million vari kutambudzwa naMnangagwa. Vanhu vasara vanosvika ma2 point vari kuteedzera Mnangagwa. Havasi kutoteedzera Mnangagwa nemwoyo wese. Vatengesi vari kutongowira kwese kunenge kuchingoita panguva iyoyo. Vanhu vasingagoni kutambudzikira democracy. Nekuti democracy is not sorry kutaura chidai, but it's not a masturbation. Inongozi scammy. Yatoita. Democracy is a walking killing machine. Kurwa kuti tinofanira kutorwa tichitofamba tichitouraya ndokuti tiwane democracy. Democracy haine chekuita nechechi nokunamata. Ndiri kutaura kuti chii? Ndiri kuzama kutaura kuti vageza munhu asingati ropa richiteuka. Asi kana ropa rikasatoteuka, democracy haingabuyi. Nokuti varakashi vakatozviudza kuti tinofanira kutoteura ropa, umwe noumwe unoda kuchinja government achizviisa iye isu tichibva unofanira kutofa. Saka hapana chimwe chasara kunze kwekutouraya. Kuuraya ndoreva kuti tarisai izvezvi tinoti tostrika nekuti zviri pabumbiro romutemo kuti tistrike kuti tikwanise kuwana rusununguko rwedu. Asi kwakubudiswa mapurisa nemasoja akabata futi kuvanhu vasina futi. Futi iyo yabudiswa inorevei? Inoreva rufu. Kureva kuti ukaramba uchipikisa unofugwa ukafa. Saka isu nokuwanda kwedu toramba tichivhundutsigwa here? Tichingonana sezvo tichivhundutsigwa torohwa todzokera kumba tosungwa. Apa pakufanira kuteuka ropa apa. Tatakumbira vageza somutungamiri wedu navamwe vose ava vanoparticipate chero musocial media sana Baba Chipeneti navamwe vose ava vanokurudzira vanhu mune zvemavumbirwo enyika itsva yatiri kuda iyi, kuti pagabwe pasi tione kuti tingaita here pati yedu iri strong ive wing wing kana kuti ndingati rimwe batiro redu remasoja edu isu. Ndo zvatiri kutoda isu, nokuti hapana kusiri kufa, tiri kungourawa. Democracy yeZimbabwe iri kukoneswa nevanhu vanonzi mapurisa nemasoja. Hamasi mapurisa vese nemasoja vese vanogwa nedemocracy, asi kuti kune vanotumwa zvingwasungata vanotya kuurawa, vanoti isusu toshandira government chero chitambudza vanhu. Vanhu ivavo ndo vatinoti vatengesi. Hatingataurisi kuti Emmerson Mnangagwa unotyisa kana kuti unonzi ani uyu. Vose vari kumberi koko havatyisi. Vanhu vasina kana nebasa rose, vanhu vatiri kutaura nezvavo. Ndeve kutoti chero ukavhurira mafomu 1 klasi imwe, fomu 1A imwe klasi imwe, kunodzinga Mnangagwa unototiza akaenda. Asi ava vamwe vedu vanoshandisiwa vana vaduku ava vakapfeka uniform yechipurisa iyi, ndo vatiri kuti su vana avava ngavave ivo itova hondo kwavari. Vanhu ngavanyore pasi mazita emapurisa nemasoja iwaya ari kutambudza vanhu, tive nawo isu kuno kuvatungamiri, toziva kuti mapurisa ari kutambudza vanhu ndeuyu nouyu nouyu. Then zvinoreva kuti kuri usiku vauya kuzorara kudzimba dzavo sezvo vachizikamwa pavanogara.
Mnangagwa anofana kuhaushi mapurisa avurawa kuKweku, mapurisa avurawa kwese kuna naMasvingo, kuna naHarare ko kuvanotambudza vanhu vose baba. Ndo hondo yekutotanga. Masoja wangouya kuofu anotozwa mwati waitambudza vanhu. Ngapatoita hondo chaiyo chaiyo. Kuti zvinyatso kuonekwa kuti zviri serious. Nekuti tikasadaro tisaramba tichingoigarai mumba, garai mumba kusvika takonewa futi kuitora democracy. Handi munoona zvakaita ZANU-PF iyo ine takahwinaro sununguka havana chavakahwina vanonyepa. Chero mukatotasa chero Mujuru achitaura wakataura kuti hapana wahwina yaita draw, draw. Zvichireva kuti kune vaifa vakawanda kumagandanga kwete vaifa kumasoja. Asi kuti vakaona nokufa kwakuita vanhu ngatichikwanisa kunotaurirana tigare pasi tione todini. Saka negotiation yakaitwa nevanhu ava kuti vatonge nyika. Musanyepegwa namaovhetera kuti takahwina nyika, hapana akahwina. Saka ndo zvinongodiwa iko zvino kuti tiite draw vanhu vedu vari kufa muhlanga unogona kuurayibwa mujere, nyoka yemabhunu unogona kuurawa izvezvi. Tarisa Job Skala pamwe akasiya abayiwa mainjection mamwe kana akapiwa chikafu chine poison, we don't know. Saka tirikungopedza wangoda kungoratidza kuti wakusumudza musoro unofana kutofa according to them. Saka isu tikasatouraya iko zvino democracy haingabuyi muZimbabwe. Democracy inouya kana tatanga tambotorwa poita draw mapurisa achifa. Isu hatingafi zvikuru notichita zvokuwandirana. Techiwandira usiku unozotaura kuti waurawa nanhingi ndiani. Nekuti yatova hondo kai yawatodeclare. Hakuna futi inobatwa ishindwa naye kuvanhu vasina kubata futi. Vanhu vari kutaura zvinhu zviri muconstitution kudemonstrata kunotenderwa. Zvinotenderwa zvimo muconstitution. Saka isusu takuti democracy yedu yatiri kudai haingashandi kusvika vanhu vakwanisa kugwa ngapatogwiwa. Mnangagwa ndingangoti unomirira Zambia neMalawi nokuti ndo nyika dzaandu kushandidzana nadzo ndo kwavanovhaka uko. Hadi kana kuona munhu umwe unobva muZimbabwe unotonga nyika yeZimbabwe kana unotungamira nyika yeZimbabwe. Kutongwa hatichadi kutongwa, toda kutungamirwa. Taneta nokutongwa. Saka isiri kuti vanhu vakanga vachitungamira Zimbabwe vaifana kutungamira ndivo vana Josia Tongogara, vana Herbert Chitepo, vana Joseph Chimurenga, vana Pesintini, vana vakawanda, vana Jason Moyo, ndo vatungamiri chacha veZANU-PF. Asi vakapedzwa vese kuurawa vanhu vakatarisa. Kukasara iwaya Mabwidi Ashe waya, Machikunda iwaya, vose vava vana Chimwene. Saka isitiri kuti vana Chimwene vatotora Zimbabwe tatotoregwa nyika itori Malawi neZambia yatongodzokera zvayanga iri kare ichiri kunzi South Rhodesia, ndo zvaitongori izvezvi. Ndo zvavari kutoita vakomana. Hatikuna nyika inoi Zimbabwe. Zimbabwe yaifana kuuya 1978 ne1979. Haina kukwanisa kuuya. Vakomana vachizama kuti dai tauraya Tongogara. Tikauraya Tongogara zvapera. Ende zveshuwa zvakatoperapo. Saka isitiri kuti Zimbabwe kana ZANU-PF yaTongogara naJoshua Mukomo inofana kutofomewa iko zvino ibvise zvigananda zvose zvokuMalawi zvine zvekuzambia nekuMozambique. Ini nahangu ndo vanhu kuZimbabwe vakadliswa mushonga nevanhu ivavo vekuMalawi ivava nekuzambia. Tikaona munhu onzi Constantino Kuvheya Chiwenga, vanhu vanofarira jasi kungochinja munhu kuti kwabva mutema kwapinda mutsvuku kwapinda mupfupi kwapinda udumbu. Ngatitarisei kunobva munhu. Hakuna munhu ungagona kugadzira nyika yaasingabvi. Vanozviziva kuti havasi vemuZimbabwe vanapa. Saka havana basa nokuvaka nyika yanoziva kuti havana history yemo, madzinza avo haasi muZimbabwe. Munhu ave anzi Constantino Kuvheya Chiwenga, unoda kudeswa pa zvavo kuti tabvisa gudo mumunda tikaisa rimwe gudo futi. Munozviona. Saka ini ndoona kuti pana Chiwenga apa pane kamwe kamistake atiri kuita, tiringoraundiwa. Ucharova dzimwe 10 dzichitambura futi. Aripo asingachadi kubva akutotitukudza zvokutoita apa vanhu vari kutambura vari kusungwa vachisungirwa iye akagara. Uri kushandidzana negovernment yamunoti yakaipa yeMnangagwa. Ndiye wacho unova the next citizen, vice president wenyika yeZimbabwe yamuri kuti yakaipa iri kukanganisiwa. Ndiye wacho mutevedzeri wacho. Vanhu vari kusungwa asimbobvisawo mari kana kumbotiwo apewo futi nokudivi
kuinda imwe unogwisa kwakati hakuna wakanyara kuti zi nokuti uri kudla wakagara zvakanaka. Saka ini ndachiona kuti nyika Geza une vanhu vakawanda, Geza tiri kumashure kwake, Geza tinomutsigira, Geza ngave iye mutungamiri weZimbabwe aregere kunorelana Chiwenga achiitira kuwana support yefuti kuna Chiwenga. Futi ngadzitowanikwa, futi dzinowanikwa. Pane masoja mazhinji ari kugwadziwa isu vamwe takanga tinavo isu chero kuzvikoro. Totaura navo achitaura kuti zvinhu zvikatanga chashazvo kuti isu tinopiwa command kubva kunhingiri kubva ku saka command yavo ndeyekuti havatenderwi kupandukira government, vanotourawa. Muri kuona, saka vachitouya pasi ichoita asi chitorwadziwa. Saka vanondoti imi zvimukatoita zvinhu ikoko mukatoita zvave matoita, masoja mazhinji anotsigira. Hani muri kuona, vanongoita kuti hey wodi sokunge vaumira negovernment but vanondorwadziwa nokuti vanhu havako vazhinji, vana vaduku ivava vari kurwadziwa noupenyu, vanozokugwadza kweupenyu. Saka isatiti vanhu veZimbabwe ngavamuke varegere kutora nyika mumaoko megudo voisa mumaoko merimwe gudo futi. Chibage chinongopera munda. Chiwenga is not a Zimbabwean. I don't know much about his history, but if you chingotera zita rake kuvheya Chiwenga, unongoona kuti kwaanobva kuMozambique chero ake akahupinda muZimbabwe hauzivi kuti chii chakaitika, ukasecha zvakanaka unyatsoona kuti madzinza ake unotoona nedzimwe hama dziri kuMozambique izvizvi. Saka ini ndachiona kuti dei nyika iyi Geza arega kuteerawo, Geza ngave abatane nemaZimbabwe oga, timboisa mutungamiri wemuZimbabwe chaiye tione kuti angatadza here kuti nyika yake inake. Tarisai Ibrahim Traore, ndo zvatiri kukumbira izvozvo. Vana ava ngavadzingwe vese. Mnangagwa muri kumuregera, uri kuenderera. Ngatibatane, tikabatana tikawanda, Mnangagwa unoenda. Tikabatana pakaita nefuti mukati medu, zvatopera. Democracy inouya chero in one day. Usiku humwe inobuya.